mazogara chimuti chanetsa kuno ndinonzi Zulu pa Hota Farm takachibata chimuti kuti dzvi KB ndiitiroka happy birthday kuna the international correspondent Washington Marimira Bozhongora mwari vamuwedzere makore mazhinji azere nerugare. Hello KB ndinonzi Ivanzi Vanyuwa pamwenje Nyazura loud and clear takachibata chimuti happy birthday mukoma Bozhongora. Tinotenda nhasi ibhavhadhei raBozhongora Washington Marimira the international correspondent Shingitigere kwaramba kutafara kuriseko mainyati pa Stone Ridge hanzi takachibata chimuti kuti dzvi paritaniko pa Stone Ridge pamwepo hanzi kudiniko tigashire kanyemba wekwabhozho hanzi tigashire kanyemba wekwabhozho ndinonzi Efati Nyakasaka the Korean Mail takachibata chimuti avarambizwe kuzvitaura. Yes. Aiwaka morning KB nditiroka happy birthday kuna kule vangu Clever Chirimo vari ku Heathcliff vasvitsa 50 years vakasvitsa 50 years zuro. Ndimutsiroka madam vangu Lilian Dzikarura vekwa Kamuseu vese vekwa Kaitano vese ndini Pardon Kamuseu ndiri kunoko ku Borodeo takachibata chimuti. Aiwa sinonzika. Happy birthday kule. Zvipo hatisi kuramba. Happy birthday kule. Tapinda mzukuru. Happy birthday happy mwanangu. Asipo hatisi kuramba. Ngazvouye. Manga mune mazipi mese takabvisa mazipi. Right. Mune zvivharo takabvisa. Kungosvika uchingo kadra zvako. Saka zviri kupfuura nekwandiri. Aiwa mzukuru unotenderwa. Zvichizoya kwamuri. Asi usise zvakakwana. Good morning Landers pa Radio Ridge. Hanzi ndakachibata chimuti Maichamwa message yenda okay Maichamwa pa Vonabo Clinic ku Glendale dane chako diza muhupe pa ushewe kunze zviri kufambere wensamwe arachipata chimuti Papa Isabel dzimwe dzenyaya dzamakabatira kaZimbabwe dzinosanganisira dzipi baba pati magariro ekuziva kuti ndepfenyuro inenge kadzibata asi apa manje apa baba bata apa papi mino ndichaita sei unogona kungonzi off yoramba iri off kusvika rapera nyambojambira kwevanhu vakuru. Okay. Holodzi kana holodzi Baba Isabel panapa tina basa kuti chiri kubva kukanyemba chiri kubva kuchipinge chiri kubva kuchiredzi kumberengwa tinongopfapfedza tinongobhozhongora zvakadaro icho kwadi muri yeZimbabwe rekandibopindawo pachiredzi apa asi ndichatanga ngunyu chinosanganisira mumwe murume chinove chikomba chinobva ku Chiredzi district kunonzi ku Bangala Range village kwamafuta kuchiloba. Zimbabwe nyaya iyi inotangira kuzaka Headman Mashaya Chief Bota. Kune murume akaenda kunozvisungirira pamba pemuzukuru mwana wavatete achiti ndiwe uri kudanana nemukadzi wangu amai wadiwa ndipo hako mombe dzese dzandakaroora woenderera mberi nezvauri kuita nekuti uri kudanana nemukadzi wangu. Mushure mekuti murume akambotipirwa akaenda akanoona nzvimbo yairatidza kuti vanhu vanga vachitofara apa ndokubva aenda kunotora mukadzi wake akati ngatibofamba so vachibva vasvika panzvimbo zvikanzi hausiri weirongorapa kusvikira murume aenda futi kumba kwechikomba kunobvunza kuti zvauri kuita uri kuzviitirei kusvikira azobata message Zimbabwe inzwai mashoko anga ari mumeseji ndisati ndakuudzai zvese ndowasumuka nayo panhamba meseji inoti iyo kana zvaunoshandisa mukicheni zvapera unofanira kukasira kundiudza nenguva zvisati zvapera kunyange zvaunoda zvazvo kasira kundiudza usati wave nepressure yekuti zvinhu zvako zvapera. Murume achibva bata meseji ndokubvazira nemurume wachona ndokuona kuti murume wacho chinove chikomba mwana wavatete vake murume uyu ari kudanana nemudzimai wake akomana zvakazoitika zvakapera nerufu. Murume ndiri kutaura yakavigwa kusora zuro manheru kuti kumanheru kumapasi 1 dzeusiku mushure mekunge nyaya dzake dzekufambiswa dzanonoka achibva svika kuma11 kumapasi 1 ndo paakachererwa but zvakaitika ipapa zvakawanda Zimbabwe. Rambai makabata ndakabata paEpworth padhuze pane murume aita 5 days asingawanike padhuze nasaura wedu kapfupi 5 days murume asingaonekwe mukadzi ndiye akuzoteka kuti vedu wemurume wangu ndamaona ari mumugodhi umo
ndio mafira. Asi dambudziko ranga riripo nderekuti murume nemukadzi zuva rakasikwa naMwari rega rega yanga iri shosho yekunetsana. Kuti murume akadonha ega mugodhi here kana kuti ipapo hapana achaziva. Ndine nyaya yekumazowe yemwanasikana amai vakakura vachirera vana vavo vega. Baba vafa, hama hadzina kumbobatsira kana kuita sei. Kusvikira mwanasikana ane vana vatatu arwara, amai vakati regai ndingokuzivisai kuti vana venyu vari kurwara. Pakurwara kwemwana havana kumbouya kusvikira mwana afa. Asi hama dzababa vevana ava dzakatiza nechitunha kuenda nadzo kubhowera. Upenyu hwese kubva vana vari grade 3 kusvikira aita vana vatatu vakangozouya chete kumirira kuti amai vasaine vachibva kuti handi yekumba mutenyu ngaitungamire kumba. Ivo vachitungamira kuenda kumba kumazowe motenge karowa pasi yakananga kubhowera 07. Hambeni kuti hakusikwa naitime temashambabuto ikoko akomana kana ite regai Samuel Gayo zvakare anobva ikoko. So ndichakupedzeserai nyaya nhasi yekubhulawayo yabusinessman wokuita mamashops dzimotokari dzinodhura dzimwe cross border. Asi in family yakaita vanhu vanokwana kuita 7 vasingaoneke asi vachifa nenzira yekutsakatika. Asi zvikazonzi parwizi ndo paperera vanhu. Asi akabatsira ari kushevedzera kuti ndinofanira kuti ndiite bira panzvimbo iyi iri nzvimbo yekubhulawayo. Asi mushure mekutaura nemadzishe asi nanza kuti kumadzishe shoko rakazosvika saka tamirira kunzwa kuti zuva rebira nderipi. Asi mwana komana wababa mushure mekuti baba vakarwara nenjere vachibva vafa, mwana akabvunzwa kuti iwewe hauna zvauri kuziva here. Zvikanzi vakati vanoda kundiudza but vazofa vasina kundiudza. Iwo mwana wacho zvakare akurwara nenjere achichinja magiya. Asi akanzi usaone chaunoita kana kuviga munhu usati wapupura. Vanhu vanga kutogadzisa kuti vaite sei vavige baba ariye mwana ari kutungamira achibva takakurwara njere. Veukama vakamira vakati hapana kwati tichaite pamuti wese tingarwara. Pakaipa muchida kunzwa zvakawanda rambai makabata pachimuti. Papa Isabel vakagukuchira vachada kusvitsa nyaya pachimuti munobatika sei. Zvikafamba zvakanaka pashamva apa tichagona kupapindira apa pamvurwe nenyaya yagodobori akabva kuMozambique achibatsira vanhu nezvikwereti achiti izvo kana mapinza fodya muzondibhadhara mari yangu. Apa godobori akasigara vama vegirlfriend vanhu vatengesa fodya mari dzaramba kubuda zvikanzi aiwazve amuninyime mari yangu ndobva zvisungirira achibva apa Zimbabwe but pane karunyere kupeke nyoka yakuchinetsa mumba. Zimbabwe tichadzifambira. Today is my birthday. Help me celebrate. And happy birthday to Bozhongora. More life, more blessings. Bozhongora. Hatisi kuenda kumakolayo here. Ndinonzi Lioness. Lioness. Ndichage. Unengochi kutivera ini chete. Makulayo ariti. Kungofadaya. Sandri kuona pano mababasi. Aiwa makulayo ariti. Ambeno zvako wasara. Chiko. Vaiwe makulayo hazi kupera. Ari kuita kumanikidzana. Taurai katinza. Aiwa akawandisa. Makeke. Kumwe kwandiri kungodzisvika pakati. Mufoni mungoturu. Andikazi amene iwe uri kusaririra iwe. Hey Bila Bosho takachibata chimuti kuti dream lekezani katimve kuti Papa Isabel Bozhongora Washington Marimira arati patira nyoko kubudikiza kana kunyudza gejo muchirongwa Bozhongora segment part 1. Hapana chidindo panoda chidindo hapana chidindo Joshua. Hapana chidindo panoda chidindo hapana chidindo Joshua. Hapana chidindo panoda chidindo hapana chidindo Joshua. Po rekete vo paka tapindira muri yeZimbabwe munzvimbo yemazowe. Chakumazowe chiri kuti tani nyaya ndiri kutaura pana pamuri yeZimbabwe yakaitika mukati menzvimbo yemazowe. Kumazowe kwandiri kutaura muri yeZimbabwe ndikuti kuna amai vari kuchema vachiti ivo vakaroorwa nemurume wavo vachibvoita vana vavo vaita vana vavo vakakwanisa kugara navo asi zvisinai Mwari akatonga murume waamai ava achibva shaika nematambudziko kuchibva kwasara hama pamwechete nevana. But mai vakatanga kugara nevana vavo vakakura nevana vavo vachivarera. Kune mwanasikana angashori nevana vatatu. Mwana uyu ane 36 years mushure mekuti iye akazvarwa 1989 aine 36 years dzekuberekwa. Nditika baba vake vakafa asi hama dzavo dzinowanika kupi kubhowere kunonzi kwachikuvire kwachifi nerutanga Sabhuku Mutesu. Zvachiitika kudaro ndezvekuti amai vakagara nevana ava vakadzidzisa vana vavo vega vachigara navo vega.
hama dzengu zvokuti apo neapawo but hapana iye kuti kune vana variko. Zvakazoitika mhuri yeZimbabwe ndezvekuti mwana akatanga kurwara, ari mukati mekurwara kudaro amai vakati regai ndikuzivisawo veukama kuti mwana ari kurwara, hongu vana ndiri kuchengeta ndega, zvimwe ndingakwanisa but rudzi harusi rwangu, rudzi rine vanhu varo vokuti vaite sei vanofanira kuti vachengete. Zvakazoitika Zimbabwe ndezvekuti izvo mwana uyu arwara kudaro, amai vataura nehama mushure mekuti ivo vakwanisa kuti mwana ari kurwara, asi mwana achibva kune rutanga kubhoera 07 hama dzacho dzakaudzwa hadzina kuuya. Mwana afa ndo pakashedzwa hama kuti kuno kwaitika rufu. Kwaitika rufu kudaro sokuti amai ndo muridzi wemwana vanenge vachibatwa vasina simba vari mumba, vakabva vasara kumasowe mushure mekunge hama dzasvika. Vanhu vakaenda kuchipatara kunoita gadziriro kuti mwana angaburiswe sei, asi signature yanga iri kati mokudiwa ndeyamai kuti vaise signature yawo mwana kukwanisa kubuda mumochari. Veukama vano baba munini muningina wemurume anga aripo ipapo. So vatora mutumbi, baba munini vatanga taura nyaya yekuti hatikwanisi timbosvika panguva dzedu dzapera. Vamwe veukama vakashevedzera vakati zvinoita here kuti mwana anga achigara namai kweupenyu hwese kusvikira nhasi afe, mongotakura muchienda naye kubhoera, hongu mwana ndewenyu, amai havasi kuramba but madima mbotateka svika kupi kumusha kwaakurira, then mozoenda kupi mozoenda kubhoera. Vamwe veukama vakapinda muri dzimwe motokari, ivo vakati fambai tiri kutungamira. Motokari vaona kuti signature yese yasainiwa, chitunha chabuda panze, moyo achitungamira nemota kuenda kumazowe kuna amai vemufi. Baba munini vachibva vangorwa pasi nechitunha ndokuenda kubhoera. Vaenda kubhoera vachibva vanotese vachibva vanoviga. Amai vakabva kwira BP ndokutanga kurwara. Vatanga kurwara kudaro vakazotevera nyaya yakaitika musi wa27 last month. Amai vakazotevera mwedzi unoyu vachienda ikoko, vachinosvika kuko vanosvikira kwaSabhuku ndauya pano ndini ndine mwana akavigwa pano but mavigiro akaitwa ini ndasitoziva mwana akatizwa naye kubva pachipatara. Sabhuku vakati ndakambobvunzawo kuti ko chii chiri kuitika amai vemunhu handisi kuvaona, zvikanzi ndonyaya ndauya nayo, zvikanzi ndida kugarirwa pasi. Baba munini vachibva vasvikepo zvikanzi izvo maudzire eSabhuku ndokutanga kukandirana mashoko. Vari mukani kukandirana mashoko, Sabhuku vachibva vati yakutora nditsvege rimwe dare tizotaura kungave kwamambo kana kuti dare rangu, saka ndichakupai date. Vachibva vatsuka zvavo but amai vari kuunza nyaya vachiti Zimbabwe ndakachengeta vana ndega, handina kuti zvandakachengeta vana ndichavachinja mutupo havachisiriwe kubhowera, zvese ndezveikoko. Asi zvandakazoitwa inini zvokuti ndinotizwa nemutumbi wechitunha chemwana wangu ndakura ndichichengeta ovigwa ndisipo, havana chavakabatsira kubva kuchikoro kusvika pakudzidzisa mwana neurwere hwacho hwese, chavakakwanisa kuuya chete kuti sainai nditize nechitunha, vachibva vatiza nechitunha. Ndizvo here pamutemo, uyezve hapana zvimwe zvazvinoreva here sokuona kwenyu mwana ipairwara hapana akauya. Ndangoti ndiunzewo nyaya yemhuri yeZimbabwe kwamuri isati yatongwa chikonzero iri kwaSabhuku, tamirira zuva rekutongwa. Mabasa peo nematambudziko nekushayikirwa nemwana. Mwana uyu anga akura sei? 36 years. Ari mwanayi? Ari mwanasikana, anga chitori nevana vatatu. Anga tori nevana vatatu? Anga chitori nevana vatatu. Aigara kumba kwa mama here? Aigara kumba kwa mama. Chikonzero akamboroorwa vakasiyana, akaroorwa vakasiyana, akaita vana vatatu achibvatsuka pamba. Amai vakati gara panapa mwana tichigarisana, handitika kusvikira asvika kurwara. Arwara kudaro baba munini vaiudzwa vanga vasingauye, vakazouya zuva rerufu rokusaina chitunha chipinda mumochari. Pakutanga vakataura zvakanaka kusvikira vaenda kunotora mutumbi, pakangosainiwa signature ndobva varova tobo nechitunha vachibva vaviga. So kuviga kwakaitwa mwana uyu amai havazvizivi nepakavigwa hapazivi, uyezve hembe dzake chaidzo dzitori kumuna masowe kumba kwamai vake. Mataura kuti amai ndo vakaenda kunosainira mutumbi? Amai kwakazoenda muning'ina wamai ava, ivo sezvo vanga ri munhu akachichema vakasara vari pamba, saka akaenda kunomirira muning'ina wavo. Saka pamweokama vakati ngatikaita svika panani pana amai tozoenda kunoviga, asi tatenderana kuti mwana anofanira kuvigwa kupi kubhoera kunova ndokuri kuvhute kumusha kwakaita sei kwakaberekwa kuna baba vake. But pachibva pamuchari ipapo vakangoti tungamira tiri kutevera mota yekutanga ichitungamira nehama dzekwamai kuenda kumasowe, ivo vachibva vabhoera uko baba achibva vatiza nemutumbi vachiti munhu ari kuya mangwana kusiyana zvikanzi isu tato kubhoera mushe watocherwa. Apa amai vasi kunzwa zvakanaka kuti vachitevera BP yakwira, veukama vakati tengai nochisiya amai vemwana kusvikira mwana avigwa ikoko. Ya pakaipa pako simba rashe paBorodeo weChelsea. Happy birthday kuna Bozongora. Mwari ngavakuwedzere mamwe makore akawandisa panyika. Unogona wangu basa. Tinotenda anonzi pako simba rashe kuBorodeo. Mukoma pako. Saka aunza nyaya ndi amai vemwana. Amai ava nemurume wavo vakaita vana vakawanda sei? Vakaita vana vatatu. Vana vatatu? Ichokwadi. Vese vari kwa amai? Vese vari kwa amai.
kusanganisira uyu mushaka nekuti nguva yakafa baba vemwana vese vanga vachiri mumaoko ekuchengetwa kubva pachikoro. Hapana hama yakazokwanisa kubatsira mai ava nekuti paidiwa basa rekuendesa vana kuchikoro, rekuona kuti vana vapfeka vaitizira kure vese kusvikira vana vazokura kusvika basa iri. Mukurwara kwemwanasikana hapana hama dzababa dzakaenda, asi shoko raisvika. Vakangozoya parufu, vakasongoya parufu. Chavakagona kuita kuzorwa pasi nechitona, kutiza nemutumbi. Apo amai vanga vasina kuramba kuti mutumbi ngaunovigwa ikoko. Ndiani akamira pakuvigwa kwemwana uyu? Baba munini muningina wa baba wemwana. Vakazodaka kumira pakuvigwa kwemwana. Asi pakukura kwemwana, mukurwara kwemwana kwete. Ende amai vachisvika kunzvimbo kwavanogara kuona sabu kuti muri kuzvizera kuti mutumbi ukazovigwa kuno kuti mawiri vakaita vakati zvakamira sei. Baba munini vakabva toka kutotuka mai guru kuti maudzire sabhuku dai masiya zvakadaro, masvitaurirei. Morning Kanyamba na Bosho ndinonzi Brian Kapirepire pa Highlands Park takachibata chemuti kuti dzvi. Okay, 0718 692 244 0718 692 244. Baba munini suspect ndini ndadaro asi, but hapana yokutamba nokuti avo vakaviga hama yavo itai happy birthday. Itai happy birthday Alec Gweja. Ndinozi the radio inspector Shekman Matono kwa mutari kudanga mvura. Asi Alec Gweja ane birthday nasi. Ndi Gweja upo wane zuri ndi Alec chai. Baba Purity. Saka ndinofambidzana na Gweja. Baba Isabel na Alec Gweja. Baba Purity. Na anza no maverenga uyoyo. Na Prince na Lioness. Taraone zvivyo zvakarongeka. Hapana kurongeka. Ona vanhu hapana 15 May. Mwedzi wevanhu kwavo. Inini chandingangokumbira ndichokuona amai venyu baba Isabel. Ndoda kungowabata chishanu, kungowapasa bensa kuti basara makaita. Madhuve chishongoka. Ndinoziziva. Madhuve chishongo. Ndati ndoda kuwapasa bensa. Nokuti uda kuwapasa be. Chingureka jeni. Tinotenda Zimbabwe nokuramba makabatira pachimuti ipapo. Mukoma Kanyamba na Bosho, nyaya iyi iri pachena. Ngaitongwe baba avo vakangogona kutiza nemutumbi chete, vanga vasingadeka kuchengeta vana. Ndimhoresoroka Mashizha Twins, Mainosa na Bosho. Ndichiti happy birthday Mukoma Bosho Ngora. Ndinonzi Thomas Kadzambaira, ndiriko kuguruwe kukachota. Takachibata chimuti kuti dzvi. Papa Isabel hanzi nyaya iyo ngaitongwe. Bamudika vakangogona kungotiza nemutumbi havana kuchengeta mwana. Ikodzero yababa kuchengeta vana vavo yeukama. Uyezve kana vakanga kundikana kuchengeta kokungozotevedzera havo, amai makachengeta maita basa, tauya nemutumbi takunoviga kwedu, zvanga zvakaipei. Chii chavaida kunoita vega? Kuda kuzosimuka kuzomira kana paita mariro. Ndio yakamboimbwa nemwe mukomana yekunziso. Iko zvinozvima kutenga kofini rinodhura. Inini ndafa, asi ndaifa nenzara. Hembe dzinodhura dzekuti chimeverera parufu rwangu, but pandaifamba ndaidya nekutambura zvinhu zvese, asi ndafa makuita zvakanaka. Ndo nguva yacho ishi. Zvakaoma baba Isabel. Nasi ibirthday rangu na Bosho Ngora. Ndinonzi Josephat Muchaiwa representing Shurumu Manzu kwa Zireva Village, mwana wa Mairidia. Ndimutsoka driver wemurungu Love More anzi pamwecheteka na More Blessing kutadza ushe Gweja. Tinashe Gotora driver wepaso pamwecheteka na Edward Muzenda. Ndini Josephat Muchaiwa representing Churu Manzu ane birthday nasi. Wesa ane birthday nasi. Ndakazorwa na 3:11 dzemasikati. Okay. Rakacheka nyika riri pakati. Saka zuva randakazvarwa inini, vanotaura vanga vane maziso ekuona vanoti vakaona nyeredzi masikati. Saka ndikukumbira kuti 3:11 ane birthday nasi yesu ubude panze utarise pasi ukakwanisa kukosakana naye chete pane zviri kuitika paona. Ndosaka makazvarwa 11:3 masikati. Ndosaka muchidaro. Happy birthday Bosho, uya utore dada kuno. Ndinonzi Rudo Kaujiri patra bablas. Chipo chete chabva kuna Chipo Kaujiri. Mukadzi wa Bishop iko. Ndimai Bishop iwa. Rudo Kaujiri. Ndakatondo chigangofo yakajokoto ndoko anobva uko.
Okay, ndokumbira kaBhoshongora anyore list revanhu vane mabirthday tiite get together ndati 15 May haina kumira fine. Saka mondibata kuinbox tinoti tivangani timbokoka nyika ende rinotangwa na 11 pasi 3 Pungwe munhu wese anobotaka akatarisa kudeka uchitsvaga nyeredzi kusvika mangwani kunosvika mangwani na kunokuti 11 pasi kwe 3. It's okay. asi tingaitire kofi Ningada hangu kuti munyore mukumbireka mvumo yokuti muungane. Dai ndanga ndirini ndaipa matsamba iwa yoku approve kuti muungane. Ndaisabvuma. ita kanyamba 17 minutes past 10 Zimbabwe regai katimbopinda muchitoro nevasawira vedu veCaptain Gingerwise. Tinotenda baba munini avo vakadhererako nguva yese iyi vanga vari kupi kana vaiziva kuti mwana ndewavo. Ndinonzi Munyaradzi Dzimati paClay. Okay, pariseko paClay ipapo. KB, alright. KB imbira Bhoshongora song ye happy birthday Sando katatu. Ndinonzi Effort Nyakasaka the Korean man aripo here ari kudaka kuimbira Bhoshongora happy birthday song. Ingosununguka kungotibata pa 0713938538 0713938538. Hama dzemufi idzi dziri dangerous man. Amai avo vangwarire asi. Hey, anyways, happy birthday kuna baba Isabel ndimbu ya Prince pamakuna village muchinjike ndidaidzeoka katatu mbuya prince pamakuna village muchinjike right kuriseko ikoko kusiya nthawe pa National FM ziri pana 17 minutes to 11. Hama dzemufi idzo dziri dangerous mani. Amai avo ngavangwarire asi. Hey, anyway, happy birthday kuna baba Isabel ndimbuya Prince pamakuna village muchinjike. Baba Isabel hanzi hama dzemufi dziri dangerous. ichikwadi hazvina kurongeka zvinotyisa because panofanira kunge ukama kwakaroorwa munhu kwakaroora nekwakaroorwa kunofanira kunge kune ukama kudyidzana kubatirana izvi ungawani uyo vana vasirudzi roke but ane makore ese achivachengetawo ndizvozvo. Mwana arwara hapana anouya hama yababa. Mwana paanofa ndo pamunomhanya motiza futi nemutumbi kunoviga mwana amai vasipo. Baba Isabel apo one mwana mhepo dzanga dzine mwana kungoroorwa adzoka pamba kuroorwa adzoka pamba kuroorwa adzoka pamba zvese zvavana kusitarisa. Vamwe vana vaviri vari kupi? Varipo vanhu vatori nemazowe nemisha vakakwanisa here kuenda kunoona mumwe wavo achivira? hapana akazoenda hapachina kuwirira nazvo. Unoenda uchinotangira papi? amai nyekukuberekai vasiyiwa. Zimbabwe munoti kudini kone nyaya iyi? Tibatsirei please. Tibatei pa WhatsApp pa 0718692244. Zani tiendere patsogoroka nacho chirongwa chano abale wangu zvikanzi bamunini vaita seiko. Bamunini avo vane chigumbu chete. Ndoona kunge bamunini vaida kugara maiguru nhaka ndokubva varambwa zvekutiza nechitunha chifinhu icho. Asi amai vaifanira kakuteverawo chero nebhazi nokuti vanoziya hunhu hwabamunini wavo. Imimi bamunini nemoyo wenyu iwowo muchakweva dovi nestraw. Ita 4 timu mashasha yese Boss London British chingaipe Shekman Matono Traimo Liba tinashe gotoro amake Nosa amake Craig Pachaoma mai chingaipe tichaona makwerere manager Jenny Rusere Langton Chingoma Hita Nyakarenga Innocent Manyoso madziwanzira Brian ndinonzi Mr Intelligence Kelvin Joao pachingoma famu takachibata chemoti iko kanyumbo kanchemoti drink up kuri kutsamura kwa Wallace Chirimiko Winkidi mamuka seko Honorable Charles Mufari baba mumu pa Black Box ndozoti makachibata chemoti. Hona bosi chineke zviri kufamba here pariseko ipapo pa South Park ndiri kuona ka Honorable Andrew Makahamadze pa South Atoni. KB na Bozo takachibata kuti chimuti ndingatosiya sadza pane kusiya chimuti. Ndinonzi Nyasha Mutemeri ndiri pa London United Kingdom tiri kukubvani bwino angatosiya sadza pane kusiya chimuti. akachibata baba Nyasha Mutemeri pa London United Kingdom pfapfedza ichimwe.
icho kwa dimu ya Zimbabwe ndiripo wamukaseko Silas Mosi vanomuti bosi Ricky Rose wamukaseko bosi Tuza Chimutoka bada kuti wamukaseko Samba Kukaramba pamwe chete na mtara wangu Jesus makanika chawa makanika kadeke wamukaseko Otto Joseph Cheta wamukaseko Ottoman Bernard Cheta Chimutoka bada kuti kwanza ndichisendi kwena nacho wamukaseko Mike Dohata pamwe chete na Constable Forage Chimutoka bata amakendosa pamwe chete na timu mashasha ndizo chimuti chinga chakabato kuti gogompofu ndi pamubese haiwa makachibata paka mapindira papi kwanza inini na boss Black Sam andidi noise yandakachaira ndiye chimuti musaiti dzikwe noise dzese yes asikana chichimuti chakwidza volume chadzikisa volume asi chichibva pachimuti bo no problem boss Black Sam papa hey hey Zimbabwe nyaya ndoda kutaura panapa inyaya yakaitika mukati menzvimbo inonzi Bangala ward 27 anditi kukwamushaya kuri kubhangala nyaya ndiri kutaura panapa muri yeZimbabwe inyaya inorwadza yemurume akafa mushure mekuenda pamba pemwana wemwana watete vake achibva anosungirira ipapo mwana watete atori munhu atoriwo nemusha wake nemhuri yake kuchiredzi zvadaro muri yeZimbabwe aenda kunozvisungirira kudaro nyaya yakatangira pakuti murume uyu aigara achinzwa nyaya yekuti mukadzi wake ane zvaanoita pane pamwe paakatipirwa ndokubva aenda panzvimbo yaitotambira vanhu yekuti kana pane vanhu vangaita zvisina basa mukasvika panzvimbo yayo kana muri musango mogona kungona kuti apa mombe dzadzichirwa apa paitwa mabimbiri anonzi mabimbiri ndikusiye kusika madiropapadza saka ukaona munhu achida ndikusiye kusika madiropapadza panoitwa mabimbiri yes uyu anenge achibata uyu anenge achiti ndisiye saka mabimbiri aya chinokuvara isora so murume akatendera kunosvika anosvika panzvimbo iyayi ndobva asvika achiti hauziriwa here apa zvokuti mukadzi akazosvika pakuratidza kuti no aona kuti ndaonekwa nyaya yekuzikanwa kuchibva kwazomboita zvakare chimwe chikomba chakabatwa mumba chakubuda mumba pakutiza chikatsika vise chikadonha mumba memukadzi uyu kusvika mukadzi ambotaura mashoko ekuti unondinetserei wani inga mutezo wandoshandisa ndiwangu achuza murume but paitika nyaya idzi paiti pakataurika nyaya dzekuti murume ari kukomplena ane hama dzemurume dzasvika mangwana achitoti tavinga pfuma yedu saka murume akapedza kukomplena achiti zvinhu zviri kuitika izvi handina matauriro andinoita dzimwe nyaya dzatinonetsana inyaya dzemubedroom but kana natezvora vachisvika vachizoita nyaya idzi ini ndinozoita sei zvanga zvichimuomera pese murume paanonetsana nemudzimai wake yes hama dzemudzimai dzinouya kana pane pfuma yanga isati yasara kana mashoko mamwe vanouya vachitaura kudaro so zvakazoitika ndezvekuti murume uyu akazoenda pamba pemuzukuru wake achinobvunza akachiti iye ko iwewe ko sei uchiita zvauri kuita nemukadzi wangu murume achidzokera kumba chikombe chake chatofonera mukadzi kuti murume wako asvika kuno achisvika kumba mukadzi akatopopota ndinoziva kuti manga muri kwakati manga muchizviitire chiizvozvo chiwatiwati zvokuratidza kuti iye airatidza kuti ane rimwe simba raanoita kumurume so murume adzokera kumba abvunza akazoenda zvakare zvikanzizvo zvandafunga inini ndezvekuti dai iwewe muzukuru wandipa hako mombe dzese dzandakaroora kana mari dzangu nepfuma yangu yese yandakaroora uite hako zvauri kuendera mberi chikonzera kutamba nemukadzi wangu chikomba chaitofona zvakare chichiendesa nyaya kupi kumukadzi murume achinosvika kumba aitoona kuti mukadzi akutoratidza kuti pane zviri kuitika ndokubva azobata meseji yaitaura kuti iyo kana pane zvaunoda zvinoshanda mukicheni zvakashota gara wandiudza ndikubatsire kana pane zvimwe zvinhu zvaunoda ndokuona kuti meseji iyi yaibva kuchikomba chinova muzukuru uya so musi waakazoenda achinotaura mashoko ekuti iye ndiri kukumbirawo inini hangu kuti uite sei undipe mombe dzangu akafunga kuti zvakangofanana zvamboitika pakutanga zviye zvekuti vakambouya kufamba vachisvika vachiti iwo ndiri kukumbira kuti usiyane nemukadzi wangu saka hana kuzoti kubuda kwavaita panze vangofamba pavakabuda panze paipe vachibva vafamba ndokusvika panga paine ngoro iri pasi pemuti ndobva tsikirira pangoro ndobva sungirira mangwana makuseni achimuka murume uyu ari kuona
munhu akatozvisungirira aripo. Chikomba ndo zvakare chekubata foni, kufonera mukadzi wachaitamba naye kuti murume wako akauya kunoku but asungirira akafa kunoku. Mukadzi kwakutaka kuchema munzvimbo kwairi kuti murume wangu wanzi azvisungirira kuya. Vanhu vakabva vataka kuziva kuti nyaya igara ichitaurika yayi ndo yaitika. Achibva vaenda kwaisiwa kumochari, vaisiwa kumochari, aitwa postmortem, ndokunzwa kununuka kwakaita kuuya, akazovigwa iyo, akazosvika kuma 11 kuma past 1 ndo dzakavigwa dzeusiku. Avigwa kuma past 1 vanhu varara parofu. Mukadzi mangwana akamuka tesenge muno avhunduka ari kuchema, ari kubvunza kuti kuchemei. Zvikanzi izvo ndarota murume wangu achindipa mabhiso nemadhiringi achiti ngatidye. Vanhu vakati kana wavigirwa mabhiso nemadhiringi zvinochemedza here? Kuhope andu atofanira kufara. Saka murume ari kunzi aifamba nechinhu chinenge mupuro wake chaakaenda nacho kumba koko, ende paakaenda kumochari achitorwa mapurisa akatorwa pamweche nacho achiendeswa kumochari nacho, even paakazovigwa zvakakandwa pai mukuhamba. So vamwe vari kufungidzira kuti maybe mupuro wakanga ana uyo ndo wangavinga na uchi mukadzi kuhope. Hama dzakanga dziripo kusanganisira vabereki vemukadzi, vanhu vakanga vachinyara. Icho chikomba ichi achina kuenda pai mupuro ndochi. Mupuro tiri kutaura tsvimbo inenge yakafanana iye inenge mbariro yakareba yakafanana kana makambona vanhu vanopura mapfuta. Right. Okay. Ndio mupuro ndo chaifamba nacho mugariro wake zvake. Asi haana mbiri yekuti ane munhu wakamborowa. Nemudzimai uyu vanga vane mhuri yakura sei? Vana 7. Baba vakazvurai vakakomita suicide pamba pemuzukuru vanga vane makore mangani? Makore ndasina kuzotsoka mukoma KB, but vanga vane vana 7. Mushure mekuziva kuti muzukuru ndiye ari kudanana nambuya, veukama vakabata sei, vakaitonga sei nyaya iyi? Nyaya iyi yaigara ichitaurwa mune makawanda, but vanhu vangakuti asingonzi chijairira, ende dzimwe dzenguva murume akakomblena mukadzi ngapaitaura achiti mutesi watisi kushandisa ausi wako. Maso kaitaura nemudzimai akanetsera nemukadzi mangwana, hama dzouya zvakare dzichida zvadziri kureva, dzichida fuma pamunhu ari kunetsa. Aya, iko kumuka mukadzi achichema achiti ndarota murume wangu achindidyisa mabhiso. Yes. Pakajeka here apa? Hapana kujeka mukoma KB. Hapana kujeka. Hapana kutojeka mukoma KB. Nyaya iyi yakaitika kunonzi kwa Chief Bota. Okay. Kwa Chief Bota. But ndiriko kwendisa ndabuda mukoma KB. Pane nyaya iri kuitika kunzvimbo iyo inonzi iyo yasasado kwanzi kunonzi kwa Muturikwi. Nyaya iyi ndiye kuti pane township iripo panonzi pamukamba pasvigaiso yekuti varume vanomwa doro ipapo. Kana vachimwa doro ipapo pakuitika tsika yekuti varume vakutorerana vakadzi. Zvokuti mukadzi ari padhuze anogona kutamba naye, zvokuti kuti kutori nemurume mumwe akatochata masikati machena nemukadzi wemunhu achiita zvaanoda naye patownship, vanhu vakatarisa ipapo. Hama dzemurume anomukadzi ari kuita zvinhu izvi nechikoma masikati machena akatarisa dzaakukomborera kuti mukoma honai zviri kuitika. Mukoma kwaakuchirovana nevaning'ina kuti muri kurwisirei munhu ari kutamba nemukadzi wangu, hamuzvizive kuti ndianoita kuti ndirarame. Baba Isabel, siyai munhu wamuri kurova vafana vangu, murege yakadaro. Hamuzive kuti ndiye anoita kuti ndirarame. Ndirarame pakuita sei? Chii chanenge aita? Maybe anotengerwa magunanzi, ane zvaanobudisirwa. Muri kuti Mutirikwi chii chiri kuitika? Vanhu vari kuti kana vari pabhawa varume vamwe vanotiva nevakadzi ipapo, but nguva iyoyo hapana mukadzi wanenge. Ndinokwanisa kusimuka ndichitamba nemukadzi waposho. Yes. Kutamba uku kutamba rudzii, kutamba kutaridza kuti danana kwekutotsodanana kuita zvavanoda, kubatana masikati machena. Bhozho achisimuka achitamba nemukadzi wakanyema. Kusvikira mumwe murume atotanga kutanga kuti mukadzi wemunhu, vanhu vakatarisa ipapo vachiita zvese zvinotarisirwa kunze ndo zvinoita vanhu vanodanana izvi. Hama dzemurume ane mukadzi aita uyu zikamhanya kuti mukoma honai zviri kuitika izvi. Mukoma kwakutanga kutorwisana nevakadzi nevaningi navake kuti musiyei mani, munomusiyirei, munomunetserei, hamusiyirei kuti ndiye anondichengeta. Anondichengeta, musiyei akadaro. Vaning'ina vakati kudini? Vanenge vachiita sei? Muridzi wenyaya muchairipota kopi kana muridzi wemunhu achiti aiwa achitaura izvi? Zimbabwe
Chiredzi, muri kutibata here? Masaisai ariko here? Kana muchitibata please ngatifambei tese. Mainzwa nyaya iyi yasekuru vakaita sei? Vakazvisungirira. Ichokwadi. Nyaya yepamutiri muri kuinzwa iyi. Yevarume vari kuchinjana vakadzi pabhawa. Vapaisa peo. Papa zvinorwadza. Mukufamba kwedu tiri masiyaiti tiri matikitifa, tiri masiyaiti tiri matikitifa. Mukufamba kwedu tiri masiyaiti tiri matikitifa, tiri masiyaiti tiri matikitifa. Reporting to the angel. Hati. Fofofo. Joni kwakotoko kuna matabadaka tene. Leviticus akatevera pakutenda kuti zvifambe zvakanaka ndianiko. Simon Peter akazoudza vava kuti kudeka kwakanaka ndianiko. Nicodemus akapedzesera pakutenda. Mother Mary. Tapio. Rabatiri baini pada pitani pro. Afana tu sipeke cara driver. Jumanja bakachuweba kebedekia. Simpiniti waramai. Then you're shuri pinifo. Waka chwe. Simpiniti. Waramai. Then you're shi. Roshi. Then you're shi. Rikiti. Vo. Na ikanyemba ndiri kukumbira kwa undibvunzira ukabhozvo kuti nyaya yesatanism pamuchinjike murewa yakazopera seiko. Ndini wenyu amai Gengesha vadiki padzapasi. Icho kwadi mukoma kebi takaita gore nyaya gore rakapera. Mushure memwanasikana anowe mwana mukuru pachikoro atanga kurwara pakazoti mwana wechigare kukazoti mwana aitobva kune imwe nzvimbo asi pachikoro apa pakazoti patsvedzwa mubatsiri akanga aripo zuva rasvika mubatsiri wechikadzi mucheka vaenda ikoko pakazoita mamwe maticha akatiza neusiku achibva ikoko asi kubva ipapo musi wandasvika ipapo tichita nyaya iyi ndakasanganawo zvakare mushure mekunge polisi yatumirwa ipapo yatouya nembwa yakatopakata kuitira kuti pasaita noise chikonzero vanoziva kuti kana pachiitika zvinhu zvakadaro kune vamwe vanenge vachinongedzwa nevamwe vasinganongedze. Anonongedza neanonongedzwa vanogona kusawirirana asi kubva ipapo hatina zvateti zvanzwa zvakaita sei zvakashata. Tinotenda regai katizonzwa kuti pane here zvimwe zvinogona kubuda kubudikidza kane pachikoro apa. Nyaya inanga ndichitaura mukoma KB izvi zviri kuitika panonzi pazvigayo, pamukamba, pamatire, kubhangala, kwamafungata, Zaka district ward 27 under Chief Bota. Ndo kune varume vari kuchinja. Ndo pane varume vari kuita zvinhu. Amai we. 18 minutes past 11 ndio pafika nthawe pali manjerekesani katendere pasogoroka nacho chirongwa. Ichi chapedza vanhu kani panonaka zvikanzi varume kuita sei kuchinja na madzimai kupi. Kiki hayas kusiya ani achitamba nani imika sura nayo kumabhawa ikoko. Ndinonzi driver wepaso banaledi ndiri kunoko kuborode. Tinotenda KB udza bhosho ngora kuti mbudzi ye birthday irimo muno mumota. Ndinonzi Albert Dzakatira wepakuwadzana ati mbuzi ya birthday irimo mugalimoto. Yes. Munozizere anonzi Banxina. Kana chinokonono. Ndo chicho. Chinowanika mumbudzi. Nyama inakatoso. Zvankatikati. Zvekuchinjana vakadzi kubhawa hazvibvunzwe. Ndezvekubhawa nokuti mukadzi iyeye ndiye anenge achitopisa. Bvunza Innocent Manyoso anozviziva. Ndinonzi the radio inspector Shekman Matono ndiri kwa Mutare kudanga mvura. Kuri kuti pana Manyoso anoizwa nyasho. Ari kunzi bvunza yika. Akaonei. Amayo ndoverenga message iri panapa. Ndoverenga here. Sei yambunzi ndoiverengere isiye Kanyemba ndiitirewo ka happy birthday kuna Mr. Grocery nekusvitsa 27 years nasi ndini Mr. Desire Chigwededza all the way from Bakasa. Chigwededza.
ndokunakirana kazvine mubayiro mukati. Regai vanakiro nokufadaya nemujoro. Zvirwere zviri kuona zvazvo zvakamira pakona. Vachati vakuchema kunakirwa, hanzi vachati vakuchema kunakirwa kuya kwapera mangwana. Ndinonzi mudhara kodza ndiri pano paMount Pleasant. Mudhara kodza paMount Pleasant. Baba Isabel, hanzi ngavafadai, ngavanakirwe nemujoro. Avo varume vari kushinja namadzimai. Asi mangwana vachati wakuchema nokuti zvirwere zvakamira zvazvo pakona zviri kuokera. Sichabuda. Edward Matebure paStone Ridge Pariseko, loud and clear. Gilbert Chimpaka ndiri kubhangeti. Zvakaoma. Mukoma KB murise nhasi ibhavhadhei rangu. Ndane vazukuru 2 asi handiterere imwe nhepfenyuro kunze kweNational FM. Ndinonzi Cox Jongwe paEastview Park. Po rikiti vu. Marupa fadza. Noshena mdhara. Mdhara ndiye? Bosho. Anoshena mdhara. Kwanzi nemurume anonzi Beni weMaharia. Aripo paGlenora apa. Sikanziso naBeni. Zvinogona kuitika here kuti uchinje zuva rawakazvarwa. Akutodawo musi wa15 May. Kuita seko. Ita happy birthday kuna Vice Chairman weYouth League Bulawayo Province, Comrade Mehluli Mlochwa. Ndinonzi Howard Kobulawayo le Hillside. Zvikanzi naTeresai Machakwa, mira uone zvandoda kugadzirira. Chibaba, kwai ndine magunanzi. Ada kugadzira mimi? Yes. Kugadzira mimi magadzira inini ka? Eka. Desmond. Tsudzura chimwe Baba Isabel ndawe sari kudiyana. Icho kwa dimuri ya Zimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafadza ndekutsudzura zviri kuitika matima nawo senyika ino. Chimuti munenge makabata Zimbabwe muri mukati mekufamba nacho. Chikonzero charemera dzinza chakuita kupfapfaidza kuita kutsudzura ndekuendako. Mamukaseko baba namai Biningu. Chimuti makabata muri kufamba nacho. Mamukaseko zvenyu mailenso. Chimuti makabata kuti zve. Wamukaseko Mary Kari hari pa South Africa ipapo. Wamukaseko Praise Mela Media. Chimuti akabata kuti zve. Kwanza ndichisi ndiri kufamba nacho chikonzero chamemera dzinza. Wamukaseko Peter Zulu hari seko Team Senior Tires. Chimuti wakabata Timothy Mpoperi all the way from UK. Maititi chimuti wakabata kuti zve. Kwanza ndichisi aiwa kwanza na Boss Chusa ndicharamba ndakachibata kweye Beni weMaharia. Kwanza ndakachibata zvangu ndiripo kuti dzi handina anondibvunza chikonzero icho muti kweye Honorable Makabadzi pamwe chete na Honorable Martini Matinyanya vakabata chimuti kweiwa mukoma wangu Innocent Muchenjerwa. Baba tu pacheda lokete mroiwa. Baba tu zvamakaita mazuva etrade fair. Baba munorema kuti vanozidzokorora. Kana vachipisa kausidzokorora. Baba tu dzokorora itone. Ko Honorable Njanji. Na Comrade Chipolopolo. Mazowela. Aiwa musakanganweka. Unyoro huno mai majapa. Boss Zemnyati. Alongside Boss Madishi. Po rikiti vo. Paka. Mapuku. Atinonoka pari kureva Boss Maduze. Kungoti pote tapindira. Inzwa Zimbabwe nyaya iyi yandati paka mabvuku iyi. Kune murume akatenga stand yake kumabvuku. Atenga stand yake. Ndobva wawirira nemunhu wake. Ndobva wabhadharana. Vabhadharana akabvisa mari inokuita 1500 US. Zvichiendera kuwirirana kwavaita sei? Kwavaita. Ukaona munhu akuvaka vawirirana. Yanga yakakura sestand. Mastand madiki ako. Okay. Ndobva avaka. Avaka kudaro. Murume avaka. Atanga background, foundation, window level, afapedza mudhuri wasara kurofa. Okay, musati macontainer. Atenga stand. Vawirirana. Yes. Kanzuru yanga irimo mukati. Zvese zviripo topedzerana. Zvakarongeka. Kukanzuru zvakarongeka. Okay. All right. Ende nyaya ndiri kuenda inini aitori ne kanzuru. Pane patinoda kuti Zimbabwe mubatsire mono. Apedza kuvaka mudhuri. Asara kurufa. Mari yake yange yadzikira. Akachireka ndinotsvaga mari yekuti ndiite sei? Ndizorufa. Mwedzi wapera sati arufa. Ariko akusiko kwaanogara ndiko atenga stand. Ari kuzodzokera kuti ona imba yakati rufu. Yane roof.
ari kufonera munhu uyo ari kuti ni miriyoni chauya wokumutengesera kumutengesera ndini ndakarufa kunu kurufa imba yangu sei sikanzi ndinouya anotaura nachairman ari munzvimbo chairman honai even patakatengeserana munoziva zvinhu izvi ndikabhadhara mari yangu ndikatenga kuvaka zvamunoziva akarufa sei anofonerwa nachairman ari kuti ndiri kuuya so murume ari kubvunzwa nezimbabwe mudhuri ndindakavaka stendi yangu munhu achibva isi arufa haasi kuwanika panzvimbo nditi sei chandabvunza kuti kucancel akaenda here anditika vakanyorerana mapepa vakasainerana zvese vakatosainerana vakanyorerana mapepa vakatoti vakunochinjisirana zvinhu yakuti ndamusera uyu asi uyu aregera munhu avaka apedza kuvaka achibva anorufa iye arufa iye ari kutiza asi kuonekwa panzvimbo ari kuti ndiri kuuya mudhuri wakasimudzwa wakakura sei marooms mangani 4 rooms okay aunza nyaya ndiyewo kutenga stendi akavaka mudhuri azorufirwa imba ndobva ndaita mukana kutaura nachairman womunzvimbo kuchairman mwana ari kuchema ndichokwadi vakawirirana vakapedza zvese tikaenda tikamirawo sevakuru tikaona kuti stendi yaoyo asi takazoona uyu azorufa imba tiri kumushedza uya paground kweshamari kwendipi wakaita ari kuti ndiri kuuya asi asi kuya panzvimbo asi chairman vanoti takati isusu kumukomana akavaka mudhuri watoziva kuti ndamuridzi westand iwewe chienda unogara ipapo kana wagara ipapo paachauya achiti ndinekarufa totangira ipapo uye ari kuti ndizvere zimbabwe happy birthday Bosho ndinonzi baba Chisora ndiri kuwaterfalls kuri seko kuwaterfalls avaiwe Zimbabwe gogo nemuzukuru avo vakaurayisa sekuru vachanyatsodana zvavo apo chipoko chasekuru chakuuya kuzovachatisa muzukuru achabvisa mombe dzaidiwa nasekuru dzokurora dzakawanda ndinonzi tinashe chaparapata pachihota apa hapasina kutaurirana ka kana wangonzibvisa wakutobvisa pakatakatoridzwa mhere vachichema ri kuti kwanzi kukuya mabhiso nemadhiriki baba Isabel hama dzasekuru padzakaudzwa nyaya yokuti mudzimai wasekuru akudana nemuzukuru vakaita sei nyaya iyi yakatombotaurika vanhu vachitsiurwa ndiani akavatsura veukama vachitsiura handi muna vakuru vachimbotsuurana but nyaya haina kupera endi pakazoonekwa munhu akafa munhu wese akangoti handiti maona manje kwasazogumira honai kwasazogumira nokuti kune vakaoma musoro endi mangu mashoko achibude panonzi vanhu vavari kunzi vakatanga kudanana 1994 apo pane vana 7 tabvunza kuti sekuru vanga vakakura sei makore atida kubabvunza but ndazowana pari kufukidzirwa ndino pakatangira rudo muri kuti muzukuru nagogo vakatanga kuchimhanya 1994 pa 1994 baba vazofa kuine vana vangani kuine 7 asi mwati ndichakuti yezera hapana zvakaona zvona kutsvako legends are born in May ini musi wa 1 Bosho musi wa 15 happy birthday Bosho ndinonzi Sifelani zivanai pa Hatfield ndiri kugraft maona kumira kwa nyaya yacho na Sifelani kutanga kwemwedzi Sifelani achipinda pakati pawo ndobva ndapinda imwe tsvagai pakupera kwawo muchaona zviripo vachalechenza hanzi kudinika Zimbabwe inonaka tagarisa tisina kumbonzwa Land Baron achirumwa nenyuchi kana kubvunzwa mari negudo ndapa tipi kumunhu akatengeserwa stendi akazoona ka mudhuri warufwa saka tsvaga vanobatsira kuitira kuti nyuchi kana kuti gudo aLand kuzobvunza kuti zvakamira sei ndinonzi Mr Intelligence Calvin Zhwawu pachingoma famu kuguruve but ini maonero angu inini ane chokwadi rekuti kufunga kwake kuenda kunorufa mudhuri wemunhu zvinoita kuti munhu angoramwa aende ake pamwe pane pakatsika pamwe pane pari kutemba napo pakutemba ukana wakuita zvekutemba zvinhu zvisina kurongeka kutemba zvinhu zvisina kurongeka pamwe dai akati asha ndazofunga zvakanaka mari yako yakashandisa mari yako iyi zviri nani kwete kunogadzikira roof pamudhuri wemunhu 0713938538 nezero Dynamos yakadhirowa yakadhirowa Dynamos nezero nevakomana ndakati kudii makati icharuza ndakati kana vatamba
makati charusi ndakati kana vatamba vachidrova baba isabe uchiko vana vechikoro vari kubhaja everyday vanobhaja vari chikoro Triangle United 2 Dynamos 2 ndio maperero akaita kamutambo wakatambwa nezuro kuRufaro Stadium. Then match day number 13 iva uve defeat ya Cape United iri kuyaka musi weSaturday 16 May 2026 FC Hunters versus Agama Heart Stadium Waterfalls, FC Platinum versus Chicken Inn kuMandawa, Tail 1 versus Manika Diamonds ku Ascot, Simba Bora versus Cape United kuWadzanai kuShamba. What is he? Simba Bora versus Cape United Wadzanai Shamba. Chakadakira Cape saina huna ine basa kuti aikumba kwayo uko muchazviona bzigure ground aise kwataka kubva ngoti uko Bulawayo Chiefs versus Hard Rock ku Barberfield Stadium, Scotland versus ZPC Kariba ku Rufaro Sunday 17 May, Iboso versus Ngezi Platinum Stars ku Barberfield. Awana kumira zvakanaka mutambo. Dynamos Triangle United ku Rufaro, Moose FC versus Herenchos College ku Ngoni ndio mamiriro akaita kama fixtures Kasolaga Premier Soccer League match day number 13 baba Isabel. baba pati pasisi zvamataura zvidangutirana nezvebhora remuZimbabwe. Pama games esa ritauro aya pane chinhu chandinoda kutaka kutenda. Hakuna munhu asina support ya timu yanosapota asi rese riri bhora remuZimbabwe. Panozobuda national team mumatimu iwawa ndipo panoda team ende munhu wese unenge uchiisapota because inyika yako. Chokutanga timu iri kupisa iko zvinozvi Cape United ichipisa kudaro hakuna zvakare munhu kana player inotambira bhora munyika yeZimbabwe yange isingari kutambira Dynamos because yaiziva kuti kutambira Dynamos mukana wokutengwa kunye kuti kunyika dzekunze. Andimazvinzwa kunyange matimu ese achitamba kunyange ndisingaisapoti but yaitozviziva kuti player yese yaiti ndikatambira Dynamos ndinomukana kuti sei wokuenda kunze kwenyika. Anditika asi pane zvinhu zviri kupisa chi ndobva ndaenda kuScotland pane zvinhu zvandakaona. Makaone mama Isabel. Scotland itimu ine maplayers iri kupisa. KuScotland chandiri kutenda nekusimbisa pane kuchinjwa kwaitwa bhora remunyika yeZimbabwe nekutevedzera kuri kuitwa zvakare kune mamwe matimu vanova vanotungamirira kuti bhora rinakidze. Zvechokwadi kuti bhora remuZimbabwe rinakidze vanhu vaende kuground zvakatangira panyaya yetimu inonzi Scotland vakasimudza nhabvu muZimbabwe. Ichokwadi ichocho. Pane mabatiro akaitwa kama players. Ichokwadi. Pane mabatiro akaitwa ma supporters. Yes. Vamwe vachibva kuti tikasadaro vese vanoperera ikoko sezvinokuita National FM. Mabatiro andovateereri vamwe utonotora kuva tikasatevedzera vanhu vese voteerera nepfenyuro imwe chete. Saka vamwe vachibva vazoona kuti aiwa tikasatevedzera aiwa asi iri kupisa pakurova magobhora nokugoisa mabhora nokuhwina nokuenda kumberi iCape United. Asi Scotland tinokutendai masimudza mutambo. Ko mucheche akutaura bhora futi. Ndinonzi Mr Intelligence Calvin Zhuwau pachongo mafamu kuguruwe. Shori zvako intelligent. Didmas Makoshori kuguruwe matsitsi uyo pane zvakabereka kurufa imba yemumwe munhu ari zvivindi vekuno kuguruwe vari kutoti iyoyo National FM ukairegerera inogona kutotora UEFA Champions League makatarisa. 5 minutes to 12 lekezani kati pite nkati masoro tinotenda tatsikwa mustudio pane timu ralenda vada kungoimbira ka Bozhongora happy birthday song ndiri kuona ka pane magonans aripo timu ingotorai kamukane wekuimbira ka Bozhongora ka happy birthday hande tinzwe. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Bosho. Happy birthday to you. We wish you many more. Wow. We wish you many more. We wish you many more, Bosho. We wish you many more. Tinotenda ndichangokumbira waka amakenosa ndiri kuona 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ndiani kwava vanhu vari muno mukunoti Robson Wichi,
Ramai Gonyora, Gogo Mwase, Gogo Chiro, Mkoma Manenge, Vincent Tsuwa, Mdarama Arenga Pambare. Na sekuru wedu kautekwa sekuru Doni Mfundiro vanogara vakatitsigira, kobva kwati Peswedi Mukusha, kobva kwati Addington Mpwanya, kobva kwati utekwa Brian Madziwanzira, kozoti ni Mainosta kwaDhangwedzi nevamwe vasipo vese vane chavaita. Tongoti Mwari wekudenga akuitire zvakanaka. Baba Isabel Mukomborero, tinokudai zvakanyanya. Isu sake kukomoti tinongoti komborerwai nechipo chedu chatauya nacho ichi. Mamuvigireiko bhozho? Tabigira keke nekepe sezvo iyo iri pamusoro. Dziri pamusoro pelogu ndo dziri kutonga. Saka Besa Bell pamunodya keke iri muchida munamato. Handimuona pana wadu. Muri kuona Jeziyo. Muri kuona kepe. Muri kuona Mr. Mapfumavo. Muri kuona Faraijero. Muri kuona Mkomateka. Munonamata muchidya keke. Tinokutendai maita basa. Thank you. We love you so much. Maita basa. Thank you. Akataka kwapedzera vese vane mabhavhadhei nhasi kusanganisira kaBhozhongora pamwe chete kana Honorable Charles Mufari Baba Mumu. Yes. Ndakuudza kuti Magunanzi ariti. Ona masaga muzukuru. Ndo zvicharovesa kepsi mangwani. Izvi kaizvi. ona wadu ari pamusoro pekeke baba. Ndiye akakonzeresa dherebozi. Aiwa tinotenda. Maita basa. Timu Mashasha. Vari munzira musvike. Takamirira Magunanzi. Kanyemba naBhozho tokumbira ukamuise piki rekeke raBhozho pachannel ndinonzi Misheki Moya paLions Den Murereka. Yes. Varida kuriona chikumbiro icho. Aiwa chinoya like apa National FM WhatsApp channel muchaiona. Andina zvakawanda zvokutaura, ndongoti happy birthday kuna Niko, ndongoti happy birthday kuna Bhozho. Ndiri muterere mukuru we anzi wenyu ndiri kunoko ku Katondo Mbire Mushumbi ndidedzo katatu Maimunuwa vakachibata chimuti. Right, lekatiti Maimunuwa. Po rikiti Inza vari kufamba nacho paka kwe chekukwe chiri kuti kudini. Hanze kudiniko. Baba Isabel. Tikutukanere. Saka ndite sei. Suzurai. Nditenchemure. Papa Izai. Chokwadi muri yeZimbabwe. Murada komana. Ndokwenda kunorora mumwe mukadzi. Ndokugara pasi ndokuitirana zvese. Yasvika nguva yekuti wada kunorora. Haana kurorwa nenzira yekukumbirwa. Akarorwa nenzira yekutiziswa. Musikana akarorwa ndiri kutaura. Anga asina mwana. Asangane 22 years. Anga asina mbogara aita sei ambororwa. Ndokubva musikana uyu anga achisiri mhandara yakakwana. Shona munoinzwa. Shona munoiziva. Okay. Nhefenyuro yedu ndevanhu. Right. Inoita kuti pose panoitwa zvirongwa. Hatina zvokuti tarisanei kuti pakamirani padhuze. Chine language nemutauro wokuti vanhu vese ngatinzwe chinhu tiri pamwe chete. Vanogona kuteerera vari pamwe chete. Nemukwasha vanogona kuteerera vari mukwasha. Vari panzvimbo imwe chete. Inzwai mashoko ari kudzoka nemwanasikana aenda kumurume ari kuti zvandiremera. Chii charema? Apo vanhu ava vakagara munzvimbo imwe chete zvokuti kwaSabhuku Kanyemba naSabhuku Bhozho asi vese vari muraini rekwaChief National FM. Vanozivana kunyange tauri chipi imwe chete. Zvikanzi mwanasikana, kekutanga kupinda newe mumba ndakakuchengetedza nokuti wewe mukadzi wangu. Handina kumbogara ndaita chivi kana chakaipa newe tisati wauya munomba. Mukomana uyo. Mukomana. But ndapinda mumba umu ndokubva ndawana iri Daniel iri Bini 4 wakachwemba plus communication. Ndiani akadaro vaviri ava vakambodiscussa vakambotaurirana here nyaya idzi vasati vapinda mumba. vaizvita mukomana nemusikana. Musikana aiti ndiri musikana akazara. Yes. Mukomana aiti ndiri mukomana akazara. All right. Anditi but pane mumwe anogona kuoneka kuti haana kukwana. Zvichienderana kuti uri murume here kana kuti uri mukadzi here. Musi wakatanga kusanganisa murume nemukadzi ndokubva vaona kuti murandakadzi ahasi mukadzi akakwana. Akatobaziva murume
Sika mukomana ndidarora ka. Ndiuze. Iwo uri musikana. Siyanisira ichi. But ndasema kuti musikana. Ndiani pa Daniel Rosh. Zukanzi kudini musikana. Zvandakuita inini manje. Ndiri kukumbira kuti undironyere line up basi. List yevanhu vakambodana nawo vandinoziva nevasingasivi. Ndokwazvakasvika. Nyorai mai mwana. Chiera, nyora. Mandlovu, nyora. Mamoyo ndati nyora. Achiedzana nemutumbo mukadzi wake. Mukadzi anoti iye ndiri munhu ari kuda imba yake. Since azviona kare kuti ndo zvazviri. Zvakandinetsa. Ndokubva ndaita 3 days ndiri pambapa. Asi pa 3 days izvi ndaishungurudzwa. Kumba kwedu kwakusati kwaendeswa chunhu. Akaita zvokutiziswa. Akaita zvokutiziswa. Ndinodzokerera ndoita sei? Baba vangu ino kutaura chokwadi kusvika pa 22 years. Vanodya gaka vanovava. Asi chokwadi ndakazviita. Hapana munhu anomurorwa akuti munhu watakada kuziva naye munhu iye ndinoona ndakatombotambawo nemumwe munhu but vandaisangana nawo vanga sina chikwadi chekuti anorora. Wangu uyu asiriye akatanga neni but angani chikwadi chekuita sei? Chokurora. Saka pazoona izvi ndozvaita. So nyaya iripo ndeyekuti ka yakundinetsa ndeyekuti ishokwadi vanhu ndakadana nawo varipo. Murume ari kutinyora list yevanhu vakadana nawo vawakateta navo nevausina vacho asi uchira kuti ava ndivo ndakatamba navo ndikaita bonde nawo uyu ndakadana naye andira kuita bonde naye nokuti ndine nhamba inonzi munhu kana akadana nevakadzi nenhamba iyi anoita kuisa mba akasvika panhamba iyi haaite kusvika kumba ndo zvakaudzwa. Izvozvi mwanasikana uyu ari kupi? Ariko kumurume wake. Asi murume ari kuti ndiri kuda list ende murume kuzvino zvakabuda kaenda kubasa. Mukadzi aripo pamba akagaragara anonzi kana uchinyara ndiri padhuze nditumire pafoni ndiri kuda list yangu. So mubvunzo wemukadzi ari kuti bhosho handizivi kuti mukadzi kune mutemo here unoti mukadzi akambodana nenhamba yakati haatenderi kuroorwa kuti akadana navanhu vangani. Kwesite mukadzi anonzi kana akadana nenhamba yakati ndiyo nhamba kuti akadana nevanhu 7 ane kodzero yekuroorwa. Nhamba yake inoti ane kodzero yekuzoroorwa nekuti vanhu vakadana nawo vashoma. Akadana ne15 haatenderi. Iriko here zvokuti nhamba yevanhu vakadana nawo kana kuti mukadzi akapinda mumba anobvunzwa nemurume kuti ndoda kuziva nhamba yevanhu vakadana nawo nyora pasi nemazita avo. Mwanasikana akambotaura here natete vake naona tete iko zvinozvi achiudza ini nyaya azvizoita natete ataura nawo here kuti anzwe kuti vakazvigamuchira sei. Ndinovimba kuti ari kuzvinzwa. Yes. Hongu toda kuisa pachimuti nyaya. Tinzwe kuti vateerere vanoti kudini. Asi akambotaura here nanatete wake achiudza kuti ndo dambudziko randinaro kunoko. Ende imimi makamubvunza kuti sei akambonyepera mukomana wake pakutanga kuti ndiri musikana akakwana. Izvozvo akataura mukoma Kebi akati zvinenge zvakangooma zvakandiremera kuti nditaure kuti ndo zvandakaita. Ndaitofungira dzimwe dzenguva nguva iyoyo ndinobva ndasiyiwa ipapo. Okay. Ndisingazivi kuti kumberi vichazonetsa. Regai tinzwe kuti vateerere manyama muri kuti kudiniko 0773238096 oita seiko mwanasikana ari kukwekwe uyu. Pane message yananga chida kuti ndiverenge pana baba Isabel yapinda zvikanzi mukuasha wekutora mari ari kunyepera kuzungaira ngapedze nyaya dzake vana tezvora avo ngavagare kumba kwavo uyo mukuasha bonga uyu ndinonzi Elias Parukweza apo panyazura. Waitangire muzindo. Kukupa gungwa. Hai, baba Isabel. Pakaipa. Papa Patrick getitaura richiti munhu wese ane zvaari kutanga. Ziva kuti uchamira nazvo sei. Zvinhu zvese zvine nguva zvine date. Akazviita hake. Akatora mari akadya. Akazvara mwana ne1 year 7 months. Akazoita zvimwe 2 months. Kubva panguva yakazviita atove makore aya. Asi nhasi chinhu chakubuda. Hakuna chinodzvarwa pasi singabude kana chisina kuhora. Chinomera chete. Yeah. Ichi chakumera ichi. But vari kurwadzisa mwana akaroorwa uyo. Vakarega kugadzisa dambudziko riri pamwana uyu. Mwana anogona kudzoswa nemurume wake. Iyo vari kuti vana zvavakaita. Maybe kutsama kwedu vadzimu. Woita sei? Hatina zvarikabata kana kuita ndakavabvunza. Ndimere makukonzeresa. Nokuti mwana wanyanoramba hatina chatinoziva hapana chatikabata. Tutoshamisika kuti ndozviri kuitika.
inzwai munzwe. Joseph Mutangara muzukuru Chireya Kanyemba mukadzi wokukwekwe uyu hatofanirwe kunyora vanhu vakadanana navo because iyo ndio inonzi gender based violence. Ngatongofone pa 575 ataure namai venyika first lady anditika mai Auxilia Mnangagwa ndinonzi Joseph Mutangara muzukuru Chireya. Enda chipedza kutaura ipapa chichi chaitika pachabuda bhururu. Musikana wokunyepera mukomana ngapedze nyaya yake yakatanga. The truth shall set you free. Ndinonzi Bakeli pa waterfalls pa retreat. Papa zvakaoma hongu akaitanga zvimwe zvinongofunza kuti kugadzirisa zvakafanana nemunhu anoti mukoma KB ndingoipinza ipapa anoti ari kudanana nemuchinda vanetsana nemuchinda anoenda kunodanana nefrendi yemunhu vaidanana naye. Ndiani munhu ari kurwadziswa? Ndiani akangwara? Ndiani akapusa? Ndiani anosoreka? Mukadzi anoenda kunodanana nefrendi yemunhu vaidanana naye, nefrendi inodanana nemukadzi vaidanana nemunhu bhuru wake. Mukadzi ari kuda kunodanana nefrendi yemuchinda vaidanana naye, kana kuti muchinda iyeyo udane munhu anosoreka. Ndiani? Ane hunhu hwakashata ndeupi? Anonzi honaiwo zvakadai izvi ndiani? Murume wokukwekwe uyo anorwara. Mukore uno 99% yevasikana vanondorwa siri mhandara ngaakwane. Ndinonzi Samuel Wilson pasali Mugabe Heights. Ndosa zviri. Musikana akareswa kusaudza mukomana chokwadi kuti handichisiri dangerous. Yes. Otherwise akataura pasina kana problem. Interim SG Secretary General wechimuti Pazaka Jerera Misa Mariba. Pulo man selector pane marovera maita. Musikana akareswa kusaudza mukomana chokwadi kuti hachisiri dangerous. Otherwise akataura pasina kana problem. Interim Secretary General wechimuti Zaka Jerera Misa Mariba. Yei. The truth will set you free. Amen. Ndo chirungu chacho sezvataura nomwe muteereri. Chokwadi chinokusunungura. Iwewe wakamira sei? Inini ndakamira ndakadai. Handiti ndongokuda wakadaro vivowe. Exactly. Ndakaita 10 years ndongokuda wakadaro. Ndo pandiri kuona pane problem baba Isabel. Dai musikana akagara ataurira mukomana kuti ndo zvandiri. Kufuniwa kana kurambiwa. Kwese kwatakuenda inyaya yekuti haana kugara taura chokwadi. Ndo zviri kurwadza murume. Regai tingotora tuma messages tinzwe kuti dare riri kuti kudini. Handitika 0773238096 WhatsApp kana text message. All right. Musikana wokunyepa uyo ma1 asi mukomana uyo akunyepera kudzungaira hasi kuda mukadzi full stop. Ndinonzi forward mudzinga mbiri pano pamaruwa zvangu zviri kufambira forward mudzinga mbiri pariseko pamaruwa nhasi. Happy birthday kuna Boshongora. Good morning KB. Ndinonzi Thomas Bonde parusape panonzi pa Crofton. KB na Bosho the birthday boy chimuti ndazvona hatina zera nacho. Itai 4 kuti mumashasha tinashe Gotora Brian Madziwanzira Shackman Matono Victor Katiyo Kelvin Zhuwawu London British Chingaipe Innocent Manyoso Denford Chari Regai Samuel Gwaya Desire Chigwededza Elias Arumando Hita Nyakaringa Prominent Mandombo Amake Nosa Gweja Baba Simba Addington Pwanya Ndinonzi Trimo Liba ndiripo pa Highlands pariseko pa Highlands nasi. Happy birthday Boshongora. Ndinonzi Hebeti Makusiro tinashe shamba paguruve museka ndakachibata chimuti kuti dzvi tinotenda ndiko kanyombo kanchipana kuti 9 manzi kuri kutsamura kwa baba Harare mamuka seko Boss Black Semu zviri kufamba here ninza kuti munenge munachipata chimuti. Baba Isabel hatina nguva chipinda chodhadhama tawe zviri kudiana nyudza igejo. Chokwadi muri yeZimbabwe ndapindira ndiri muchirongo wa Boshongora segment part 1 ndiri mukati mekufafadza nekutaura zviri kuitika matima navasanyika iro paka ndapindira muri yeZimbabwe nzvimbo inoshevedzerwa kuti murewa. Kwa murewa kune nyaya yatinayo mukoma KB nemuri yeZimbabwe inyaya yakamira sezvizvi
kune vanhu vakarunga kuita zvemukando vaita zvemukando muvhillaji yasabhuku mumwe chete makaitwa magroups anokwenda kuita abc ari magroups ekuti tiri kukanda mari asi kana vachinge vakanda mari idzi hadzingogari mumaoko evanhu kana dzakandwa vanopanana nguva yekuti anoda kukwereta mari yaanokwereta asi kana aikwereta anodzora neinterest neimwe mari pamusoro ndizvozvo ichinyorwa mubhuku kuti kana vachida kuzogovana kupera kwegore sezvizvi ndio nguva yakwana yekuti vakawanda vakugovana mari dzedze zvichienda nekuti mari dzakakwereta kangani vanhu vakadzorera kangani iwe wakakanda mari saka uri kuwana mari yakawanda sei kureva kuti yawakakanda haizivi yauri kuwana uchaona mari yakati wande chikonzero dzaikwereteswa vanhu dzaidzoka dzine interest dzine mari iri pamusoro zvodaro mhuri yezimbabwe inzwai mashoko andinawo yakwana nguva yekuti gore rapera vanhu vakuda kugovana chinogovanwa ndo chakabatwa mari kureva kuti mari dzinoteka dzaunganidzwa kana dzaunganidzwa dzonzi mari yedu yakasvika pakati vanotaka kuita metsi kutora mari dzakaenda kuvanhu dzobva dzaunganidzwa zoitwa mabhuku munhu wese aripo ozizwa ndo zvavepo saka taakugovana kana tichitaka totenga patsva vanoda kuenderera mberi voenderera vasingadi voregera toenderera mberi ndizvozvo chaizvo tiri kutukana here Hatisi. tiri kutukana here Hatisi. saka ndiite sei tindimurani yese baba pati vamwe vakakwereta mari vaine zvikwereti kuma 1.6 vamwe vaine ma900 vamwe vaine ma250 nokuda kwezororo zvakashaya basa pakudzora mari hadzina kudzoka apo gore rapera vanhu vakuda kune vamwe vatoti toda kugovana mari sedu dzidzoke kutaura kuno kwandiri kuita munzvimbo yekwamurehwa pamba pasabhuku pakaungana zvinhu kuri kutorwa mombe zvinoendera nechikwere chako kuri kutorwa mawadrobe kuri kutorwa makitchen unit mablankets mapoto mabhodho zviri kutorwa zvakaunganidzwa pamba pasabhuku zvichiendera nekuti wakakwereta chii mari yako imari kutorera mwane mombe dzakaenda nemablankets so vamwe vachibva vaende kuseri vari kutaura kuti ichokwadi ndo zviripo hatizivi kuti kana tine madhesi ekuti hongu dhetidi rasvika asi taizowana mari musi wakati zvatiri kuita zvekutorerwa zvinhu ndizviri ko iyewo aizviziva kuti musi wakati ndo pari kudzorwa mari zvaakaita zvokusadzora iwo yakuda kugoya kune vanhu ndizvo here zviri kuitika panguva iyi ari right ndiani ari rongo ndiani ko zvinofanira kuitwa ndezvipi munhu akatora ndi pese pane chekuita nezvemari izvi pane mutemo uripo kuti kana ukatora mari ukatadza kakudzosera chii chinofanira kuitika handizvo yes vanhu vakaverenga mapepa vakanzwisisana pavanhu varimo mumagroups aya vangani vakatora mari vakatadza kakudzosera vakatora mari inhamba shuma kune nhamba yese iri mugroup okay ndingangoti 1/4 yevanhu vari group vane magroups ika ndo vasina kuita sei ndo vasina kubhadhara right 3/4 yese yakabhadhara ava vasina kubhadhara ava vatokonzera hazvifambi kana kuenderera mberi kana mari isina kuita sei isina kukwana so ndokubva vatora zvinhu vachibva vaunganidza kuti zvinhu zvatiri kutora izvi tichatengesa kana tatengesa mari ikakwana totenga kugovana so ndo pane nyaya yekuti vanhu vatorerwa zvinhu mombe dzatorwa but zvinhu zvese zviri kuunganidzwa pamba pasabhuku ndiani akanotora midziyo akanotora kamombe akanotora kazvimwe zvinhu kuvanhu vakatora chikwereti vasina kakubhadhara vachizvisa pamba pasabhuku right mugrupu imomo vega vari kuita zvinhu zvavo vega right bhuku redu ndinengi Washington Marimira ane 450 handeipamba pane zviri pano chinokodzera kutora ndechipi vega ivo vanhu ivavo votora zvinhu zvavo vonounganidza saka munhu aunza nyaya kuti muti kunational fm ndiani ari mugrupu revanhu vasina kubhadhara akatorerwa mudziyo kuti ndizvo here imurehwa iyi regai timbonzwa vedare pane vari kuita karaundi Yes. pane vari pamukando mune magroups vakatora mari vasina kukwanisa kakubhadhara saka izvozvi yasvika nguva yekuti vanhu vaite sei vagowane mari haina kukwana mari haipo so vemugrupu imomo ndo vatoenda kunotora kamidziyo kune vanhu vaya vakatora zvikwereti vasina kubhadhara
zvaiswa pamba pasabhuku vada kutengesa zvinhu izvi kuitira kuti mari idzoserwe vanhu vabhadhare mari vaguwane mari. So mumwe wemunhu ane chikwereti ndiye ari kuti zvinoita here zvakaitwa izvi zviri pamutemo here. Holiday paita munango pantedwe. Hello National FM. Yes, Bozo. Zviri sei? Ndiri boy na ari kuka nyemba. Aiwa Bozo kuti zviri sei? Ndiri boka nyemba aiwa ndinobatsira kuita happy birthday ra Bozo. Chimbomuimbira ndiani weda ari kutaura? Ndichaona makwere ari kutaura. Chimbomuimbira ikabhozho ngora tinzwe happy birthday. Ndakarwa neflu isinga. kutaura sei? Tichaona. Okay, bye kana ukarwa neflu saka. Pari kutaura ndiri kugona kuimba mai handikwanisa. Discord inomuda. Discord racho. Ungateko kana. Discord racho makore angu anogona kutodzikira kana Discord. Bozo aiwa wakura mudara aiwa totenda. Makorokoto. Aiwa ndangobatwa ngubezi necho wakumana zati nhamo yakangooma wakomana. Kubvunyira kuti regedzai munhu atambire shamwari yangu ndagondipa chikafu wakumana ka. Mufunga kuti inhamo here naye mukoma tichaona makwerere? Haina mukanyembo kuti magunadzi cha iwe kudya kukuru shamwari hey. Iye mudzimai obva atozvitambira kuti rega nditambe nabhozho kuitira kuti ini ndipewo magunanzi. Umasatambe nebhuru wakomana bhuru. Makanga noyemba mbachadonedza mabhuru achinhonga avarume nangu yakaoma but zvinorwadza. Zvinorwadza andabatikana kutaura chokwadi ka. Inhamo zvayo hapana zvatingazviite. But ndamudzira tsitsi murume zvakangooma asvikatsika kanga varegere panobuda makuva rimwe gore ipapo pavari kuita zvinhu zvavo izvi. Taurai zvenyu. Hazvisafe kanyemba matambira zviri right waya. Vakuru venharaunda vangaita sei kupedza kakansambu kari kuitika aka? Aiwa yada kutombogarwa pasi nevakuru venharaunda chaivo vayasoigadzirisa chero machifu ka vanofanira kuti vatsiure unhu hwakadaro kanyemba kuti vanhu kwete hakuna zvakadaro izvo. Ndizvozvo chaizvo. Totoita kana zviitoitwa hazviitwa muchivande handiti. Ungoita zvokufungidzira kuti zvine zviri kuitika kwete unototi zvakaoma kumara panofa munhu wadhe murume haasi kufara asikuti haana chainacho ari kuzvitiwa hapana zvandingaita asi mwoyo wake unochirwadza kutaura chokwadi. Aiwa ichokwadi icho mukoma tichaona makwerere. Upenyu wakomana arika ndikomutsa wakomana ingoti tulu timbe. Rika nditangende kumutsa vabereki wangu kuedza iko kwaruzane uko nana sekuru kuda kuamutsa futi iko kwanyarambi yese nekumazvuma yese ndovamutsa vanatezvara ikoko ndozomutsa tii mashasha yese zvaibemutsa yese mudhara gwedza uri semudhara wangu pagremboni apo ndomutsa mufana wangu zhuwawo ndozomutsa mufana chingoma Lington pameja Brown. Aiwa ndomutsa regeta muri gwaya ndatenda kanyemba. Tinotenda maita basa mukoma wedu. Vachada kukubatira baba Isabel munobatika sei? Rega ndikuti wamukasekwa usera siko zvekutakudzwa sherekwani ari pamutare maita fatswa chinyama pabinga hiti dzimuzimba gumende kwabulawayo forget chaduka Rafingora Thomas Mate South Africa wamukasekwa Timothy Mpuperi UK Tarisai Machakwa Harare Fidelity pamocheti nashoda kuti Dr. Kadishaya pabangeti Resen Mate South Africa leso kamada chimuti muri yeZimbabwe ndichiti Abelmani Madze Harare vakamada chimuti kwanza richisiye tiri kumhanya nacho. Aiwa vanoda kundibata muri yeZimbabwe munotibata panhamba dzangu dzisina chipomero namba dzisinganyadzise namba dzinonhuhwira hii namba dzinoti izvo 0771 545 025 0771 545 ndapota musabhipa sa agogo every day is a Friday po rikiti vu maita basa Zimbabwe tosangana musi weMonday. Yes, muwane kuteerera kwakanaka. Tichakusiyanika na Esnati Matsilele.